Maskere gogo. Haruka maruka. Spera. Haruka. Gogo. Ukiteko pana vini. Nuinga kama network ngi wifi yo. Wifi gogo msina phone. Ndakambwa chimwana chidikidike chakadayo. Kai ndakadobvunza ndakadai iwe mukoma nayo. Kudomirano nechidhura horo chikutsvagei. Ndakutsvaga chi wifi. Ndikati rekai ndimungiro sensero vanobanda ndauya kuseni kungwanani. Ndakwenda midhara kago. Ndapandamira hangu pano ndati ndite sei nditsvaga wifi yo. Gogo wifi ino kofoni cheri kupi? Ndichaiona atiti wifi ida yakandoenzana nogoridhe kwandonhonga goridhe basi zvatonaka basi. Gogo, wifi hanikona ini ndaya pana pane phone yangu. Ndinoconnecta wifi yemujura huruma nditi. Ndaconnecta daro mameseji angotanga kupinda. Saka imi mazviite kana musina phone. Ndichaitogora yakandofanana nogoridhe mwanangu. Reka hakushupika. Finish. Gogo, wifi inoda muna nefoni. Kwete zvamukuita muchaswera muchingotsva nezuva. Aiva ndotoitogora ndegoridhe uchatoona chitopfuma. Da. Ndinotopfuma iyo chitoseka kudai pai kuti da kuita dambe shereni pari kuita mukadzi mukuru kumukira makuseseni ari kuchiseka kuti bwakada.